Good afternoon, good afternoon. My eyes are so tired. Good afternoon, everyone. I hope you are good and you are doing well. You are having a great start to the new week. I am quite good and excited to be here as usual. It's good to be here. It's good to be on this page. If you haven't subscribed to my YouTube channel, if you haven't subscribed to my Instagram, you are missing out, because very soon I might decide that I'm doing a live on Instagram, because my manager feels I need to grow my Instagram. My manager feels I need to grow my YouTube. So I'm going to be, between those three pages: my Facebook page, my YouTube, and my Instagram as well. So yeah, it depends where I'll be doing the video. It's either I'll be doing my live video from my Facebook page, or I'll be doing my live video from my YouTube page, or I'll be doing my live video from my Instagram page. So the name is the same. It's Jean the Blessed on Instagram. It's Jean the Blessed on YouTube. It's Jean the Blessed on Facebook. So I'm encouraging everyone to subscribe, so that either way you'll know where the live video is, okay? Regarding time, it's quite difficult for me to schedule a specific time due to load shedding in South Africa. As you know, I am based in South Africa. Where is my water? I'm based in South Africa and we're having load shedding. So it depends on the load shedding as well as my work schedule, okay? Because I'm not full-time on Facebook. I am part-time on Facebook, okay? I'm not yet full-time on Facebook, which means I've got two other jobs that I do besides Facebook. So it depends, just like with my availability as well. And thirdly, I'm no longer available on my Facebook Messenger. So if you go to my Facebook Messenger, I'm not available there. It's either Paida, my PA, responds to you. She doesn't work on weekends unless I need her to work on weekends. She doesn't work on weekends. She works Monday to Friday, normal working hours. Anything she does after hours, it's her own good day. I don't pay her for that. And I've got my admin team that assists me to reply on Messenger, okay? So I'm not available on Messenger from last week, Friday. Reason being is there's high demand. The messages are too much. As you know, I'm pregnant. I can't handle stress. And in my Messenger, there is a lot of messages, sad ones. Some send me pictures, which when you look at them, I cry. And now that I'm pregnant, I can't handle emotional things. I can't handle stressful things. So my husband asked me not to reply on Messenger. So I've been put off Messenger, okay? But Jean the Blessed will still reply you on Messenger. That will be my admin team. Normally they write admin. I tell whoever replies they write admin. If it's my husband also who's part of the admin team, he writes. Depends with the message that is written. He will tell you it's my husband or just admin. And I also want to thank my admin member who worked so hard this weekend. I heard there were lots of messages, okay? So I'm not available on Messenger. I'm only replying messages on subscription page because I'm the only full active person there. So on subscription page, I'm the only one that replies there and I communicate with you. But please bear with me. I only reply when I've got time, okay? And yeah, we take it from there and we work like that. So just bear with me. I'm pregnant and I'm working, and that's not my only job as well. So just bear with me. I try by all means to assist everyone and to reply according to if I'm at work or if I'm up or if I'm free. So I see some, they feel like when they're in subscription page, you have got a right to make me jump. It doesn't work like that, okay? I don't jump. And please also know that on subscription page, I also have got a right to remove you. You know, I'm not desperate for anybody or anything. I'm helping you. You are helping me. You are supporting me. I appreciate it, but I do not appreciate people who are rude to me, because I'm always respectful to everyone. Okay, so please don't send messages to me. You won't get response. If you want to get hold of me, you go to my subscription page. Do not send WhatsApp messages to my number. My PA will block you with WhatsApp web. She uses my WhatsApp web. So if she sees Jenny, what, anything from Facebook, she will block. Whether you are my friend, whether you are my family, whether you are whoever. The moment you send me a WhatsApp message on my WhatsApp,
asking about Facebook, anything from Facebook, if I don't tell you from subscription page to go to my inbox, or if I don't give you my number to say WhatsApp me, and you do that, you will be blocked. Whether you are my family or what, I'm telling this for my family and those that love me, so that you don't say Jean blocked me. My PA has got the permission to do that, okay? Like I said, you don't respect my condition, you don't respect me, you also lose the capacity to talk to me on WhatsApp. Just like those that feel like they take my number on Facebook and call me. And then some ask, why is your number on Facebook? My number is on Facebook for compliance purposes. It's on Facebook for compliance purposes. I'm paid by Facebook, and it's my responsibility to make sure that Facebook has got my number there. So I'm supposed to put my number on Facebook. Okay, so if you're on subscription page, you want to speak to me, I must tell you, call me, okay? I'll tell you if there is need for you and me to talk. I'll tell you to call me. If there is no need, I'll give you an email address to send whatever, or I'll tell you how you are going to communicate with me. If you book an appointment, Paida will give you the number to contact me, and we will schedule everything, okay? But right now, I'm fully booked for November, okay? So November is full. I cannot take any more appointments. I am pregnant. I can't do more than I can do. And yes, you know, with the Zimbabweans in our Zimbabwean community, every time there is something that is good, where there are good results, people want to follow someone where there are good results. So we thank God we are getting good feedback from this page. We thank God. It's not my doing. I give all the glory and the honor to God. We thank God for Mari Javarkuita Panopa page, and it. God is using me. I'm just a vessel that is used to do mighty works for God. We thank God for that, and we are grateful for that. But let's just bear in mind that the more the page grows, the more people knows about it, the more demands come. And let's just remind each other to follow the protocol and how we do things here. Kanori Munyowani, you can come and ask, tell me more about yourself. I'm not in a position to do that to anyone. You watch my video, then you know exactly what am I doing, what do I do, because I am clear. Okay. I think I'm done with those announcements. I wrote an announcement again on Saturday. Those are the very announcements, okay? I'm repeating. And then let me go straight forward regarding, oh yeah, we've got a testimony again today. I've got a visa. Oh my God, I've got a visa. You remember last week I was telling you about my follower here, whom we faced so many challenges together. Yeah. And I got a sponsor for her, and she got a response, and I sponsored Mari, I had 3,000 pounds, and we were scared. And she says, Sisi Jeannie, pray for me, let's pray. And we took a leap of faith, we prayed, and we've been praying from 12 midnight and 3 a.m. And yeah, last week I told you I can submit a visa rake. Yeah, there were two of them. I'm just waiting for the other two to give me feedback. The other one, visa rabudanas, raka submit kwa last week. What am I telling to you, Zimbabweans? This is the same thing I've been telling you. Musanye perwe kunzoko, British Embassy, I release my visa. It's a lie. Okay, as long as munhu wauri kushanda naye, I know vazhinji venyu vanhu vamakapa mari kuti vakuitire maCOS hamuna kusubmita mabank statements. Kana musina kusubmita mabank statements muchamira kusvika mati mombe dzabuda nyanga. Anditi kudhara home office yange ichiburitsa mavisa pasina mabank statement rako, but now home office yakunetsa nenyaya dzevanhu vakaendeswa kuUK vakazopedzisira vakuma streets, you know, maskandwe paFacebook aya hadzisi nyaya dzekunyepa, inyaya dzechokwadi. Anditi saka home office yekuUK inoreleasa mavisa is aware of that. Okay, so right now, as long as whether uri kubhadhara munhu mari, whether uri kubhadhara 6,000 pounds, no matter how much you are paying, okay, as long as munhu wauri kupa mari asina kubvunza bank statement rako, uri kudyirwa mari, okay, as long as wasubmita bank statement rine 1,270 pounds, imari yekuti ukapinda mu UK, can you afford accommodation yako wega kusvika mwedzi wapera? That's why home office is asking for that money. As long as that money is there, visa rinobuda. And musanyeperwe kunzi visa harisi kubuda, visa rinobuda. Muskana uyu wepano pa page akasubmita last week msuwe Wednesday. Nasi visa rake ndakutumira idate, mukacheka screenshot yandaisa, picture yandadzima ndabvisa information yake. Visa rabuda nasi, visa rakasubmit kwa msuwe Wednesday, Thursday,
Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, nasi Monday. 3 days, visa rabuda, skilled visa, rekera, rabuda. She paid 60,000 rands, 3,000 equivalent of 3,000 pounds. Ne bank statement, application yake ine jese. Ne bank statement. Ye 1,270 inoratidza address yako yakafanana iri pa CV ne address yakafanana ne bank statement. It must be your bank statement, okay? Zvichienderana visa rinobuda. Saka vakamira vakamiswa vari kunyeperwa kunze home office this, home office that. Aiwa indiri mwana waMwari handidi kukunyeperai. Mavisa ari kubuda, even vari kubhadharisa vari genuine, vari kureleasa COS iri kubuda within 1 week, visa riri kubuda within 3 days. Okay, visa re UK 3 days. Wednesday, Thursday, Friday. Nasi Monday makuseni mwanasikana collector visa rake. Ende mwana mudiki. Okay, vari kubvunza kuti 1,200 pounds imari kumayusa. Handizive kumayusa, but here in South Africa it's 24,000 roundabout 24,000 rands. Aidiwe 24,000 rands inongodiwa kune home office kuti reflect pa bank statement rako, which means your bank statement must have 24,000. Kune vari kuti ndipewa sponsor andina mari, guys, andina sponsor wandinaye. Vanhu variko, I'm being honest with you, the sponsors that are there, they need money. And right now I'm working with one sponsor whom I'm not giving anyone. Because handidi kuti mumuflade musina zvinhu zvakakwana. Vamwe muda kungoapply mari yacho yekubhadhara hamuna, and vamwe vacho muda kungoapply zvekuvharira vamwe mukana kutata machance. I don't do that. As the Spirit of the Lord leads, I'll give you the details. Saka kana usina kunamata zvakakwana, hapana chandiri kukupa. I'm being honest with you. I'm not being cruel, but handisi kuzotsindirira vana veZimbabwe mukana pamusaka pekuda kufadza povu. Handiti. Saka vanhu vari serious, vari kuziva. Ende vane moyo yavo yakachena iri ready. Ndiri kuvapa ma details. Whether une mari yakawanda, say, if I just don't feel like you are the right person, handisi kukupa, because ndo zvakaitika masponsor mazhinji akafladwa nevanhu ezvinezvana vezhinji veZimbabwe ma certificates vanawo zvese vanazvo vari stuck muAfrica. So I'm very strict about who am I giving the contact. Vezubuhle Brown, you are right. Thank you so much. Hanzina Sisimeki, thank you so much Sisimeki. Yava 26,000 rands. So 1,270 bozi rand rakadona mnom South Africa. Yava 26,000 rands. 26,000 rands haisi kudiwa kuti uvabhadhare. Imari inongofanirwa kureflecta mu bank account rako. Okay, remunom South Africa. Kana uchizo apply visa rako munom South Africa. Kana uri ku Zimbabwe, you must have equivalent of 1,270 pounds in a USD account. Okay, not a bond account, because they don't work with a bond account. In a USD account. Okay, so there are ways, okay? We are not in South Africa, blah blah blah. Anyway, and anyone that is out of South Africa, but to those that are in South Africa, you need a bank account. So this sponsor are strict. Kana usina bank account nezita rako, hakuna kwa uri kuenda nditi. Kana usina 3 months bank statement, azvibude. Saka kuri kudiwa 3 months bank statement, chero ukaisa mari yacho nhasi, but as long as in a 3 months bank statement, anditi, or rimuzita mako rine address ripa CV pako. So I think I'm done with the UK. Ndoti kumwanasikana, congratulations. I'm so happy for you. Thank you for kuterera, because I'm not an easy person, especially panyaya dzekunamata. Vanondiziva ndinotofizura zvekufizura zvezve. Ukauya kwandiri behind the scene ukoneka kutofizurwa zvofizura zvezve. Boss ndokuudza kuti moyo wako ndo unokuendesa. Moyo wako ndo unoita kuti Mwari vakuzarure makomborero. Kana wine wakatadzira regerera, otherwise usanditambisire nguva yangu ndichikumukira usiku tichinamata nditi. So kana wine zvigumbu moyo, don't waste your time coming to me. Andina nguva yekunamatira munhu. Imbotanga wazvichenura pachezvako moyo mako kuti zvatinonamata Mwari vanzwa nditi. I expect kuti Mwari vakuitire zvakanaka, iwe wakasungirira mumwe munhu mumoyo. Zvinhu zveku UK, I told you it's spiritual. Zvamwe vakavharirwa vane zvese mari vanadzo. I've got people in UK, I've got people in Australia vari kutadza kutora vana vavo, but I'm here in Africa. I'm sending people all over the world, America, UK, Australia. But vanhu vari ku Australia, vari ku UK, they are failing to take their own relatives. This thing is a spiritual thing. You need to be prayerful. Any relocation is a spiritual thing, because you'll be fighting nemweya yemuno Africa.
You'll be fighting nemweya kumusha kwako, you'll be fighting nemweya dzemadzinza, you'll be fighting kwauri kuenda ikoko kunotoriwa nemhepo dzisingatokude. So you need to be a very prayerful person. Unofanira kunge uri munhu ane mwoyo wakachena, unofanira kunge uri munhu ane mwoyo wakanaka. Nekuti mari haishande. Unogona kunge uri munhu ane mari but haishande mari yako inosvika pakuita valueless nenyaya yemwoyo. Saka mapepa aya hazvishamisiri, hazvina basa kuti une mari, hazvina basa kuti hauna mari. Mwari vako ndo vanozarura nzira, handiti? So I'm encouraging you this afternoon, before we get into this new topic, interesting topic that everyone wants to hear about, kuti moyo yenyu ngaive yakachena. Ndingataure, ndingakuencouragei, ndingakupei ma contacts, ndingakupei ma linki, but kana iwewe pache zvako usiri ready mumoyo mako, inini I tell you panapa, I'm not going to lie kwamuri, panapa ndiri honest, ndiri mwana wa Mwari, it's a spiritual thing, I'm not gonna lie to you. Kana usiri ready, moyo wako usiri ready, and spiritually hauzive hauna relationship na Mwari wako, ndingakupe zvese, ungabhadhare 10,000 nekuti jini ndibatsireiwo, hazvishande. Zvinhu ndezvaMwari zvanditi. Chinhu munhu ane chimuti ndiani? NdiMwari. Chimuti china Mwari panapa. Saka zvese zviri kuitika, vese vamuri kuona matestimony, mavhizi ese ari kubuda, handidi kukunyeperai. Kana watoda zvangu, tonamata 12 midnight 3 am munhu uchimuka uchinamata, kana uchida kuti zviite zvanditi. And definitely you come back with a testimony, handiti. Handitaure mavhiza ese abuda, guys. I can't. Akawandisa. I can't. Dzimwe nguva ndinowandirwa so, but to tell you the truth, Mwari vari kuita zvinoshamisa. Asi kana uchida kuenda kuUK, inini like everyone, you know my stance. 3,000 pounds mari yakawanda. Handidi kubudisa mari yakawanda kudaro. But to those that wants that they have and they are willing to do that, who am I to stop them? And ndisiri ndine mari dzenyu. But inini mumoyo wangu, moyo wangu haudubudisa mari yakawanda kudaro, handiti? So guys, I encourage you to pray. You know, you wake up and pray. I encourage you to fast. I encourage you to commit everything. Azvizvo kungoti ukapiwa link, kana ukanzwa mukana wakutongomhanya nawo. You need to be a very prayerful person. Okay, so now let me move to the topic of today. I think in the page my announcement, and congratulations to my baby girl. Congratulations to you. Mwana mudiki zvisingaite, and mukamutarisa ndo pandokudze kuti Mwari vanotarisa zvakazvidzika, nditi kwete maslay queen akatoenda mwanasikana asina kana chikoro madegree amina waye akatoendosvika ku British Embassy, visa rikatongobuda zviri straight, handiti. So kana zvinotaura neni, unfortunately now I've got a new rule from my management. Unondibata ku subscription page, handiti. Subscription page koko, they support me, you support me. Usauye zvokungoti ndoda kubatsirwa, handiti. Uya nemwoyo wako wese toda undisapota. Ukauya zvokuti unoda undibatsira, ndoda kubatsirwa hazvishanda, handiti. I'm a very spiritual person. Anyway, with that, I hope maskera zvakanaka. I'm so happy today. You know, visa rinobuda in 3 days. Ndine vanhu vakachembedzwa nevanhu vari kuUK yuko. Vanzwa nekumirira visa 6 months nga, vamwe 9 months nga, vamwe gore bhamu rakutopera, vakabhadhara mari dzakaenda, vakamiswa mavisa zvinonzi home office that. Let me tell you Zimbabweans, mari yakatonyura. Zviri nani utotsvaga mumwe mukana, mari ndo yakatoenda. Mari yakadyiwa. COS rinobuda within 1 week. I've got evidence yekuti COS rinobuda within 1 week. Zvimwe izvo zvazvenyu zvemunyika zvina handingapindira hangu. Handingatadzise vanhu kudya mari dzevanhu. Handingapindire. But semwana waMwari hanzi evil prevails when good people do nothing. As a good person, I'm telling you, COS riri kubuda within 1 week. Ndikutaura 2 weeks ago pakabuda COS remwana uyu. Chachipiri, visa muno South Africa 3 days. 3 Wednesday, Thursday, Friday. Nasi Monday makuseni message yange yatopinda to come collect visa. And I'm not collector. Let me tell you kuti visa atora nguvai. Let me just tell you kuti visa atora nguvai. Let me tell you. By morning tongoti kuma 9 o'clock mwananga chitambidzwa visa rake akarisubmita. Let me tell you. Akarisubmita musi wa 30 October. 30 October ndirini? 30 October No, akasubmita musi wa 1. Asubmita musi wa 1. Nasi ndi 7 minus 2 days, Friday, Saturday, Sunday. Minus 3 days. Yeah.
1 to 7 nasi visa rakatotora. Okay, so musanyeperwe mavisa ari kubuda home office dzangano zvimwe kwakungoitawo nharo zvenyu asi chokwadi ndo chatiri kuudzai hanzi the truth will set us free and the truth will set me free. COS yakabuda within 1 week munhu abhadhara 60,000. Yes, company yacho iri kuda cash up front mari yavo 3,000 pounds. Ite varungu havasi vanhu vatema handitova vazivewo but vari kuda mari yavo uchivapa mari yavo ende vari very strict vanoda madocuments akakwana vari kutarisa zvese vari kuverifya zvese saka vane zvidhura mafake staff please don't come. Mari yavo vanoida mari yavo uchingovapa havaite 1 week COS inobva yabuda. COS ichibuda wakutoenda kuvisa mazuva ako mashomanana visa rako ratobuda. Ndichakuudzai ndichakutumirai mapicture apa airport handiti akutongomirira ke kuti akutongodecide kuti uenda rini ndo zvinoita Mwari. Anyway, let's move to the topic of today. Zvandakutonzwa kuneta nechekare nhai Mwari ndisati ndadii pano. Let's move to the topic of today. Allow me to have a sip. Allow me to have a sip of this. Just bear with me, bear with me, bear with me. Okay. Regai tiende ku... Where am I? Regai tiende pane zvanhasi handiti? So, everyone is excited about this. But let me tell you how we are going to work with this. And so how we are going to do with this is, as usual, sorry, I just want to see what my boss is saying here. Kondotoriwo kana boss wedu. Okay, let's see. Okay, I'll respond to him kandapedza. He knows I'm on live video. My boss wanoona my videos zangu. Anyway, so andina sisi ziri right andina filter. Ndiani anondidenda dombo kumaka. Ndiani limoyo dakukumaka. Dakubata. Siyana nitsiye dzangu yo nasa andina filter. Ndinamboisoka filter vedwe kuti ndite my lashes. Nasa andina filter. So guys, regaiti move pane zvanhasi anditi ndinosendi kunzwa kutsva mheno kuti kutongotaura iko kunda kutoita unga mheno zvandatoita. Numbu mawana. Okay, so nasi I'm going to talk about mukana wekuenda kuAusy anditi. So ndichaita maparts akasiyana because zvakawanda, you know, andingotange kupa vanhu information ndisina kutaura nezvazvo, and then vari kusubmita ku biodiversity. Deadline ndirini, just hold on. Biodiversity ndasenderwa notification now. Just hold on. Ve biodiversity rekwaAmerica riye deadline ndi 8 November. Deadline ndimangwana nditi vari kuapply for biodiversity rekwaAmerica. Deadline ndimangwana. Okay, anzina memory mandudzi skin yako yakanaka naturally. Thank you memo, but ndiri kutambudzika nema lips nenhumbi. Ndatambura nema lips angu. I'm suffering with my lips. Apa ari kufuta sema lips acho and I'm suffering with them. Anyway, ngatite zvebasa panapa. So biodiversity deadline ndimangwana nditi vari kuapply biodiversity vasati vafinalize, make sure kuti masubmita by tomorrow. And then nasi tukuita zveAusy. Kana ndichiti Ausy ndiri kutaura zveAustralia handiti, but dambudziko riripo nderekuti Facebook inondinyima mari ndikataura mazita enyika. Saka kana takuti Ausy ibve maziva nyika yandiri kutaura nezvayo handiti. Kana ndichitaura kuti saka ndoda kuti tifambirane tichinzwa. Hanzi jini ndine testimony vedu tanyaradzwa. Ndibate ndei testimony tanyaradzwa mai please ndoda testimony. You know I love testimony. Send me a message. Send ku messenger. PA wangoro whoever ndiana runjuti nasi anopindura admin
anopindura PA wangu. Send a testimony, guys. My testimony angu ndinomada, please. I need my testimony, aitirwa zvakanaka naMwari pamusoro pepage ino. Ukasa testify, we will revert it back in Jesus mighty name. Tinozvi reverse visa ribude. Uyaine ma testimony. Ndoda ma testimony angu pano boss ndona matira vanhu vari pano anditi. Uyaine ma testimony askana, uyaine ma testimony ku inbox. Ndozo ma share panapa nditi ma testimony angu ndinomada. Uyainawo ndiri kushanda vedwe. I'm pregnant but I talk for an hour or more than an hour. Saka ndipe isando dzangu, ma testimony angu isando dzangu. Uyaine ma testimony ndikuziva kuti akawanda kudai. Anyway, ndaba ndatofara because someone andisendira message again with a testimony. Anyway, guys, pano ndepe ma testimony. Mwari vari kuita zvinoshamisa, Mwari vari kuita zvinotyisa through this page anditi. So ndati mukandinzwa ndichiti Ausy kana kuti Ausy, ndiri kutaura zvenyika inonzi Australia. Reason why ndicharamba ndichiti Ausy kana kuti Ausy inyaya kuti handidi kuti Facebook inonzwa Shona, okay? Shona is one of the languages inointerceptwa neFacebook. So they translate zvese zvandinotaura into English handiti. Dzimwe nguva vanotranslate zvisiri izvo, vozvibika then ndopenalizwa nditi. Saka inini ndinopiwa mari panapa, ndinowana mari yakati pano pa Facebook ritori basa rangu rechi3, saka ndidi kupenalizwa. Ndosaka ndisingashare ma link pano pa page rineri pa front, ndinoshare ku subscription page boss ndo vakandivhurira, saka kuri safe, okay? Ndinoshare zvakare ma link ku Telegram but I'm not active ku Telegram zvakanyanya, but ndinoshare kana ndichinge ndabva ku subscription page. So nezvenyika inonzi Ausy, nyika inonzi Ausy yakanaka zvisingaite, and kunogarika kudarika UK, okay? Kunogarika kudarika Britain, okay? And mari yavo yakanaka zvekare. So Ausy uyu aita mukana wemunhu wese. Kana ndichiti munhu wese handisi kuisa vanhu vane chikoro, ndikuisa munhu wese ane chikoro neasina chikoro. Handiti vanoda havo kuzvininipisa kunotangira pa 0 level handiti. Kana ndichiti kutangira pa 0 level, roughly unenge uchinotanga kuhora mari inoita iyo 2500 USD per month pamwedzi. Ndakusanganisa cho pamwedzi handiti 2500 US dollar pamwedzi. Ndaiconverta mari ndaiweka kuiisa kuma dollars. So mukana weku Ausy andisi kuupa munhu wese. Why? I've just been talking ne team yangu, and my team, my admin team and my management team, they feel like Jini are doing a good job. Tarira zvekuenda ku UK wabatsira vanhu vakawanda. But why? Wabatsira because wangosirukisa ma sponsor ari kubatsira vanhu pajekerere. Because the problem with us is munhu wese akanzwa chinhu anoda kubva aita. You understand? So in that way, tino flood ma opportunities. Imagine employer receive 2000 emails dzevanhu veku Zimbabwe. Anobva afunga kuti it's a scam, okay? Via email. Anobva afunga kuti ma scam. Do you know what they do? Vanobva vabloka email iyoyo, vanoichinja. And do you know what happens? Kuvharira ma Zimbabweans ese kunze. And guys, kuti ndiwane information iyi ndinotoshanda nesimba guys. Sometimes murume wangu andopopota kuti iwe, you need to take a break, because my free time, if I'm not helping someone, ndakutomanikidzwa kurara or ndakutomanikidzwa to be occupied with my family, it takes time. And after that struggle kudaro, sometimes I get a rude response, sometimes I speak nevanhu vanondirafura, sometimes ndinofonera ma embassy ku verify, sometimes ndinofonera ma government institutions ku verify, sometimes ndinoholder. I waste so much money. Like today, I think I holder for almost an hour, and my husband achipopota, you know, like how much is it? I'm calling from South Africa. Please don't call me. Please don't call me. Do not call me. Whoever is calling me mustn't call me. I don't take calls when I'm doing a live. So, sorry guys, I don't know why it's on vibration. It must be on mute. So, that's the reason dishi restrict. Saka zviri nani kuti ndibatsire mhuri 100 dzeku Zimbabwe. Kana 50
kana 20 families, because like family emskano yawana visa itori mhuri yanyukurwa kubva munhamo kuZimbabwe. You understand? Then for me, I'm happy. Andimuzive andinokama naye except kumuziva as my follower and on Facebook. I feel satisfied tatobatsira imwe mhuri yekuZimbabwe yatorarama. Bozi one breadwinner akaenda ku UK mhuri yararama. One breadwinner akaenda ku UK mhuri yararama. One breadwinner akabva ku Canada mhuri yawararama. So now ndine nyika 2 dzakanaka dzinodiwa nemunhu wese. Ndine Ausy, ndoita Ghana, ndotishiko Canada, okay? Ndine Ausy, ndoita Canada. So vanobvunza Jini, unozvifambisa sei? Let me tell you the truth. I've got beautiful Zimbabweans, okay? Like in America, like in Australia, like in Canada, that work with me, okay? They give me information, Jini, or information. Manya nechinichi, because we trust you unemoyo wakanaka. Haubadarise vanhu, haudyire vanhu mbari, hautsotse vanhu, unoudza vanhu chokwadi. So because of that, vanondipa information. Asi ndina ndikoti vakandipa information ndobva ndatora information. Ndino ndikatora information, ndoi researcher, ndotsanangudza, ndotsvagurudza kuti ndezve chokwadi here, ndisati ndauya kwamuri anditi. Kana ndawana information like now, okay? Zvema ship takamira. Now ndamunyika yeAustralia. And this kuzopa munhu wese, okay? Ndakamenge ndati ndoisa ku subscription. Ndobva ku subscription, ndozoisa ku Telegram. But team yangu yati no Jini. Ita zvawangochita. Zvinoshanda because haudi. Oh, hanzi nditi nanada. Okay, so kana tichiti nanada. Thank you so much, pardon. Ndikati nanada, ndirikureva Canada. Ndikati Ausy, ndikureva Australia kana Ausy, ndikureva Australia. So tina Ausy na nanada. Nanada Canada, okay? But nasa ndisikuita zve Canada, nasa ndirikutanga na Ausy. So after having a meeting over the weekend with my team, we agreed kuti ku subscription. And this kuzoisa pa group. Ndichange ndichipa munhu 111111 ku subscription page. 1111. So we are going to create an email address, okay? Yekuti ndopindura munhu 11. Ndikakupa that link, ndoziva kuti ndaipa ani, ndoinyora pasi, okay? I'm not going to give another person that link. You will be the only person with that link who apply and did it. Total follow up with you. Tishidaro. Because Mabasa, iwayo kuAusy, ndinakati chidzamu, okay? Like that, tishimuva. Why? Ku subscription hakuna vanhu vakawanda, okay? Pana more than thousands and thousands, okay? I've got more than 40-something thousand followers. They will take never sina zvinodiwa, never sina ma passports, never sina chinobva chasendwa my email anorara asvika nhasi oflada munhu wese akikwa out. And it looks bad on us as Zimbabweans. Saka, the only way that this is gonna work is if we restrict it, we work individually. We start never subscription. Kana vachinge vapera vese. Then we move to the next group. Ku Telegram. Ku Telegram kwacho ninchishanda nemunhu 1111. But totanga kupedza veku subscription. Ndapedza neveku subscription. Vandapa ma 1111 vai. Ndishamatora futi ndopoma 1111 iwayo futi ku Telegram. Total link 1 for now roshandiswa nevanhu 2. Link 1 rotumirwa ma CV nevanhu 2 maZimbabweni. Link 1 rotumirwa ma CV nevanhu 2 maZimbabweni. In that way hama dzangu zvinoita kuti munhu wese awane mukana, munhu wese apinde-pindewo, because I know vari subscription they can afford, vanosava vari sacrifice, but I know kune vamwewo vasingakwanise kuafford, vasitorina kana pekutangira nditi, then itova powerful. Saka link 1 rinoshanda nemunhu ari subscription, same link ndori pamunhu 1 ari ku Telegram. Ndiri kunyora mazita pasi, saka vave vanoshandisa ma fake names, unfortunately handipe mazita fake. Ana mheno chimbwido chakazoti ana musoro banga maghost account ndine urombo ndakabvira kudhara kutaura pano page pangu kuti handikwanise kushanda nemaghost account. So chinja zita rako woshandisa zita chairo rekuti unokwanisika kubatsirika anditi. And ndoda kutanga ndaona CV rako handisi kuzokupa link
ndisina kuona CV yako. Okay, so how we are going to work, I'm going to create a specific email ye Mabasa iwayaya anditi. Saka tikutanga neOusy kana kuti Ozi, tapedza Ousy kana kuti Ozi tochipinda munanada anditi kunana. Saka hakuna noti jini mikana iri kundiperera bozi mikana haisi kupera. Ndouya zvakare kune vanoda kuenda zvakanaka. So basa rekuOusy harisi rechikoro anditi harisi rechikoro. So kune vamwe vane chikoro vanoda mabasa echikoro, musamhanyire kutora mukana ishi. Okay, because mikana yevane chikoro iripo. So kana uchiziva kuti une madegree, une qualifications, usamhanyire kutora mukana kana uri kusubscription. Gara wataura kuti jini ini ndine qualifications akadai, because remember criteria number 1 yekuti ndikupe link email address yako, and I'm dealing with you individually. Okay, no matter how it's gonna take, I'm dealing with you individually. Saka munhu wese ku subscription page ziva kuti CV yako I'll need it, passport copy iri valid I'll need it, otherwise I'm not giving you anything. I'm clear on that. CV, passport iri valid, or I'm not giving you anything, because unengo chitodyira vamwe mukana. Okay, so ngatishande munhu by munhu. Veku Telegram zvimwe chetezvo, kana usina CV, usina passport, hausati wa serious anditi updated CV and valid passport yako ndo zvinoita kuti munhu anoda kuenda. Zvevanhu vanongokanda ma CV vasina information, muri kuvharira vamwe mikana atidi. Taramba mweya wekudzoserana kumashure. Ngatipei vanhu vane mikana vaite sei vaende. Ikutobatsira imhuri dzeZimbabwe dzinenge dzatosimuka nditi. So basa iri ibasa rekushanda kunoshandwa nditi rekuOusy ibasa remumunda. Okay, kunoshandwa muminda. Okay, vane minda yakasiyana siyana. Let me tell you. So vane minda yakasiyana siyana. Imwe ndema let me tell you. Okay, so kune minda like now muna November kusvika muna February anonzi ma seasonal. Okay, yekushanda muminda. Okay, muminda kuOusy kune michero inenge miranjisi, maiziva michero inenge miranjisi atinoti ma citrus fruits. Kwaita grape, midzambiringa nditi, kwaita raspberries, kwaita cherries, kwaita strawberries. Okay, thank you so much kune vari kubatsira vamwe mu comment section. Thank you very much Limo and everyone else that is helping others during this live. So kushanda muminda ishi. So nyaya iripo guys ndeyekuti kana iri visa iri kungotora kuti ukwanise kupinda anditi. Wapinda usade kuita ngwaru mapundu unonyura unodzoka pano uchichema kuti jini ndiriko but ndanyura. Saka visa iri kana uchinge waritora sando kuti vane chikoro musamhanyire kuda kutora mukana uyu. Visa iri ngaritorwe nevanhu vari desperate, especially vaye vanga vari muno muSouth Africa vachiita basa rekunhonga strawberries, cherries, raspberry, grape, citrus. Mune experience nechekare anditi. Mune experience. Tore mukana uyu mopinda monoshanda muminda anditi. Unoona benefits ako akanaka. 2,500 USD haisi mari yekutamba nayo pamwedzi. Haisi mari yekutamba nayo. Muno muSouth Africa munombobvira makaibata. Waibata mari iyoyo, iwe unenge uchishingirira pabasa rako, makore afambe. Ukasvika makore 5 uri muOusy, wakuita permanent resident. Permanent resident wakukwanisa kuwana chitupa anditi nepassport yemunyika imomo watopinda. Wakuchi upgrade, wakuchienda kuchikoro, mari yako unenge uchiseva uri kumapurazi anditi. Kumapurazi uku kwakanaka, unopiwa pekugara, unopiwa pekudya, vanokubatsira kuendako anditi. Vanokubatsira kuendako, vanokuitisira visa. Murukunzwa. Saka vane madegree munogona kuramba kutorwa, handizive hangu, but muonero wangu vanogona kuramba kukutora bosi vanogona kufunga kuti uchatiza. Okay, saka mukano wakanakira vanhu vasina chikoro.
wotaura kuti ndanchishanda mumapurazi, okay, muno muzansi, kuti ndanchishanda kumapurazi, woenda wonoshanda mwana weZimbabwe. And you know I always encourage you, kana uchishanda shanda zvekuti vamwe maZimbabwe anodiwa, kwete kuti kana uchinge wasvika wotiza. Please maZimbabwe, ungwari mapunda ubhadhare, because ukatiza anongonokanzura visa. Watori any illegal foreigner, wangomirira kubatwa nekudipotwa. Hauchagara zvakanaka munyika imomo. Saka usaite ngwari mapunda kuti chero ndapinda unotambudzika. Okay? Saka ita zvekuti upinde. Ungonotsungirira makore 5 uchishanda mumunda. Ini ndakakurira kumusha ini. Murume wangu ndachitomusekesa achiti ndakuenda hangu kumunda ini. Ndakakurira kumusha. Ini basa ndonoriite. Ndorishanda. Nekuti hapana mwana wekuZimbabwe asina kupinda mumunda. Except vakakurirawo madhorobha. Isu vamwe takakurira kumusha. Mumunda tomuziva. Saka hapana chinoshamisa kumunda. Uchipiwa pekugara, uchipiwa pekurara, uchipiwa mari ichiuya kupera kwemwedzi. Joyce Landcape. Hanzi momzizi muno iro big here. Rega ndimbloke ighost naye, don't worry. Rega ndimbloke. Ndambloka ndiri? Ndambloka. Munengu itori bo, ndozvaitori ufunge. Okay. Mukaona maghost account vanenge vachiuya vachinyumbwira, just let me know. Ndinobloka, pana apataure zvisina basa, pana apataure zvekutukwa, pana apataure zvekudhisa or whatever. Munhu yangu is beautiful. Oh, my husband loves me so much. Ufunga kone munhu yedu zita anoida sei. Waitorwadzi wako kutotsva ufunge ghost account. Chetu kutaura zvinopundutso. Hauna kana chawina chotori wanga utori tsuro. But uri kutowawata ipapa uri tsuro. Ini nemunhu yangu shamwari nditori pa level raustomborera usingafa wakasvika futi kana kurota. Anyway, ngatisiyane nevana vaSatana. Nyoka wakataurwa naJesu. Ngatisiyane nemavampire. Anyway, guys, forgive me. Ndikuita nyota isingaite mazuva. So, unongoshingirira. Wogara makore 5. Uri kumapurazi. Chero zvikanzi seasonal. Mabasa muOusy haapere. Visa unaro. Murungu wako anenge achikuextendera. Achikuextendera. Kusvika makore 5. Akwana. Urimo zvako muOusy. Unopiwa off. Apa pekugara unapo. Hauna rent. Kana icho chikafu unenge chingodya. Kudya. Hapana basa rinorwadza remumunde. Kushanda kwese kwagara kunorwadza. Even isinoshanda takagara muoffice kunongorwadza. You understand? Hapana basa rinonzi rinonakidza. Basa rese rinorwadza. Saka 5 years dzako dzakwana. 5 years dzako dzakwana. Watopedza pai. Watori citizen wemuOusy. Wakuchiita makosi. Wakuchiita zvese zvaunoda. You understand? Watopinda. Ndo chikuru. Saka paOusy hama dzangu ibasa remumunda. Thank you so much. Hanzi naVezo Buhle Brown. Vezo ari ku Canada. Hanzi Ouzy is beautiful. Ari kupika Vezo. Vezo. Don't comment yako manje. It's a beautiful country. Inyika yakanaka hama dzangu Ouzy. Inogarika ugotorarama upenyu hwakanakisa. Chero uri kumapurazi ikoko. Chikuru hama dzangu mwana weZimbabwe. Ndechekuti wapinda. Chikuru unotumira chikafu kumusha. Chikuru mbereka akarwara unotumira mari yekurapisa kuZimbabwe. Chikuru uri munyika yakanaka. Woshingira chero zvikanzi 5 years. Right now handisati ndawana information nekuti vanhu vekuhurumende havana kuda kundijekesera kuti visa iri unokwanisa kutora vana nemukadzi here. Asi consultant wangu wandinoshanda naye anoitira mavisa mauniversity ati, okay, ndina consultant, okay, wandinoita maresearch naye zvakawanda stereki zvekuchikoro zvekuuniversity. Anditi Jean, nyika inonzi Ouzy
inoremekedza chinhu chinonzi kodzero dzevanhu. Saka vanhu vako chero vakauya vakapinda muOusy ari murume kana mukadzi asina vana, kuno kuremekedzwa kodzero dzevanhu. Unoenda kuma social worker, hanzi mutactic wacho ndiwo rega ndikutipirei, ndichazenge ndichikutipirei zvimwe kumberi uko. Unonyepedzera kuti ndarwara. Warwara nei? Handisi kurara, pfungwa dzakandiremera. Apo unongoshitaura kuchipatara ka, chii chiri kuitika? Wota vana vangu, ndiri kufunga vana nemurume varipi vakasara kuAfrica. Ini ndakauya kuzoshanda kuno. Saka hanzi social worker uyu anokunyorera tsamba, okay? Yakwewo kana visa rako ndo andisati ndanyatsonzwisisa kuti visa riri kutora mhuri yese here. Vachandoziva kuti rinotora iwewe, okay? Kana ndichinge ndazowana more information ndichakuupdate sezvo ndiri kuresearcha, handakunyatsowana more time nhasi yekuwana information yese. So tsamba iyoyo yanyorerwa na social worker or therapist whatever or ya therapist or whatever yekuti pfungwa dzako hadzina kugadzikana, uri kukanganisika nekuti mhuri yako haipo, you miss your family, unoitora. Ndo zvinoitwa nemastudents mazhinji anoenda kunyika inonzi Ausy. Vanonyepedzera kurwara kusaita stable, uchinyepedzera because chirwere ichi hachisi chirwere chekuti unoonda oro unodii, chirwere chekuti pfungwa dzako hadzina kugadzikana. Saka kunyika dzinenge na Ausy zvinhu zvinoremekedzwa, zvinokosheswa kuti munhu haana kugadzikana mupfungwa. Saka unotora that opportunity, wonyorerwa tsamba na therapist yekuti hausi kugadzikana nekuti hauna mhuri yako, uri kuda kuti mhuri yako iuye kwauri. Iwewe unenge washanda munyika imomo, waseva mari inokwana matickets, watsvaga inokwanisa kuti uprovide pekugara pemhuri yako, handiti? Because kana uchihora 2500 uchigara pafarm papurazi remurungu, you can save much. You can even save $2,000 per month, handiti? $2,000 per month. That means kuti within 6 months unokwanisa kutora vanhu, handiti? Tokwanisa kuvatengera matickets vese nekuvatora, wotsvaga pekugara, and wakwanisa kuprovide for mhuri yako uchishanda mupurazi kudaro. So rakanaka visa. Chero zvikanzi ndiwo unofanoenda uri one, whether murume or mukadzi, it's okay. Kana mukaapply, still it's okay. Unokwanisa kutora mhuri yako. Kana zvikanzi zvaita 5 years, it's okay. Kumapurazi munopiwa leave. Unokwanisa kupota uchidzokera kumba. You just sacrifice for 5 years kuti ushande 5 years dzikwane, ukwanise kuapply permanent residence, utore mhuri yako. Basa rekumapurazi handifunge kuti rinoda chirungu, okay? So far handisati ndapinda nditi nhasi ndikukupa introduction. Mangwana ndichange ndichipinda deep ndichikuudzai mamiriro azvakaita, nditi? But nhasi ndikukupa introduction kuti muzive. Handina vanhu vanozoti sisi jini hatina kuzviziva, sisi jini zvakazoti. Hanzi naDorini Manzi, I've been in Ausy since 2005. Those who want to come, please do. Ausy want their workers to bring their families. Thank you so much, Dorini Manzi. Handi manzwa zviri kuconfirm izvi ndezvechokwadi, okay? Chamuri kungoda chete kupiwa mikana, nditi? But handikupei kusvika manzwisisa kuti zvakamira sei, handiti? Handina vanhu panapa handimanikidze vanhu. Vamwe vanozoti kweyose uri kuenda vanogara pano papeji, they know why I can't relocate. They know my husband doesn't want to leave Africa as of now. Kana akuda, you hear me saying I'm leaving. So far he doesn't want us to leave Africa. That's the only reason why I'm still in Africa. Okay. So, anditi. So, Ausy yakanaka. Wopinda hako mwanasikana. So, vanhu ava, okay? Ndine makampani akati okay? Makampani aya anokuitira ane inonzi visa sponsorship. Just like yeku UK, vanotenderwa nehurumende kutora vanhu vanonovashandira kumapurazi avo. Okay, mapurazi emuOusy, okay? So, pekugara unopiwa, matickets endege unotengerwa, mwedzi mitatu yekutanga unopiwa inonzi medical insurance, okay? Ndichazodzika nazvo mangwana. So,
vanokubvisa kunyika yauri vokutora kuenda newe vokuendesa kuAusy kunoshanda mumaminda. Okay, vapedza vanokupa pekugara. Vapedza ndikutaura information yandapiwa handiti neyandinayo at hand pangu nevanhu vandichange ndichishanda navo. Vapedza vanokutengera matickets ekuenda unopiwa inonzi medical insurance mwedzi 3 yekutanga. Okay, and then unopiwa aya vanoti visa sponsorship yacho vanokuitira kunoshanda muminda. So I just want to say hama dzangu for now musamhanye. Dambudziko raminaro, this is what I've just been saying again. Dambudziko randinaro kana ndichitaura kudai vanhu vanoda kumhanya wofunga kuti wabata iwe usina. Chero ukaenda paGoogle unongozongonobondera still you will come back. Reason why I'm telling you this is because you need to understand. Ndozvakaitika paUK, I told you the same thing guys. Teererai zvandiri kutaura. Vanhu vakamhanya. Ezvinezvi vanhu makaita makosi mamhara. But dai makanditeerera, mungadai makaziva zvaiitika. Makanzwisisa nenguva netime. Munonochema. So, guys, like I said, I'm messing up because I could have some comment section. I'm going to ignore comment section. So kuna nzvimbo dzakasiyana siyana. Guys, musandibvunze anything. Ndichakupai mukana wekubvunza ma questions. Guys, if you miss any live andina munhu wandinodzokorodzera mu comment section, thank God I'm off messenger. Andina munhu wandiri kudzokera whether uri ku subscription page. If you miss what I'm saying here, I'm not going to repeat the same information anywhere again. Ndikutaura ndichifamba, nasi ndikuita part 1, mangwana ndiripa part 2, part 3 I'm done. If you miss it, you miss it. And this kudzokorodza. People like to miss and run and jump and do their own thing. Do your own thing. I'm not getting involved. Ukaita tuntu kwako, usazondipinzire pakati. I don't do that. So, kuna nzvimbo dzakasiyana siyana muAusy. Vanhu vanoda kumhanya stereki. They want to run. Vasina kunzwisisa. They want to run. Manye? Anyway, pana nzvimbo dzakasiyana siyana muAusy. Kune vanoda kuteerera. Kunowanikwa zvinhu zvakasiyana siyana. Kunoitwa zvinhu zvakasiyana siyana. Saka hamusi kuzoenda kunzvimbo 1. Muri kuenda kunzvimbo dzakasiyana siyana. Depending nelink randinenge ndakupa nditi nekampani or farm racho randinenge ndakupa. Ndokwa munenge muchienda nditi. So how we are going to do this, like I said, I'm going to deal with each person individually. And nobody's aruda kushanda neni anoshanda neni asiri kuda anoita zvake. Anditi handisi kutandanidzana nemunhu, handisi kumhanyisana nemunhu, inini ndinoita at my pace nekunzwisisana tichienderera mberi. Because hatisi kuita zvokuti ungoenda urejectwe, because either way you still need to apply. Either way you still need to know what you need to put on your CV. Either way you still need to know which part you'll be going. Saka ukada kumhanya meno zvako handimhanyiswe nemunhu, you at my pace tichinzwisisana, just like we did with the biodiversity, step by step by step. Vakaita step by step by step vane matestimony. Vakaita step by step zvinhu zvavo zviri kuendeka. Vanoda kumhanya kubatira pakati vari kuchema. So inini handishande nepressure. God's speed works well for me, is the best. And I believe munhu ukanzwisisa unoapply basa zvakanaka. And unenge uchiziva kwauri kuenda, nezvauri kunoita, nezvauri kutarisirwa usati waapply basa. Saka please bear with me. Don't put pressure. I'm here. Ndinozoita ma live video pano, chibasa ichi ndani, chigame ichi ndane experience nacho ichi. So let's do that. So kune ma season akasiyana siyana. Nasi introduction muzive kuti zvakamira sei. So kune season ya December kusvika muna February. And then kuita beer vanoti best season yavo ya November kusvika February. Ndo kuma citrus, kuma grapes, kuma raspberry, ma cherries, ma strawberries. Okay? And then ndine ma farm acho iwayo. And then toita ku South Wales, okay? Best season yavo ndi November to April, okay? So vamwe venyu mukamhanya hausi kuziva kuti uri kuapply family,
Ausikuzoti uri kuapply uku, una-apply kwa unonoshanda 1 month. So you need to know my seasons, and you need to know kuza kuti which farm can I work permanently right through. So ku South Wales ndo kunema persimmons. I don't know what's that. I don't know what's a persimmon. Kuno ku Africa tina ma persimmon. Kune ma persimmon, kune ma apples, kune ma blueberries, kune ma cherries, kune ma oranges. They are busy kubva muna November kusvika kuna April, okay? And then toenda ku Queensland. Nzvimbo dzakasiyana idzi. Dzese dziri muOusy handiti. Ndisati chinhu chinofanira uchimaster game handiti. Fanira uchibata uchinzwisise. Ku Queensland vari busy kubva muna June kusvika muna November. So you need to understand. Kunowanikwa ma strawberries, kunowanikwa ma banana, kunowanikwa ma peas, kunowanikwa ma melons. Mapurazi acho futi kwese kwandikukudzaiku ndiri mapurazi handiti. Hanzi naJefford Gaya haya persimmon oro Sharon fruit ndochiko rega ndimbochiona chinizi. Sharon fruit. Zvimwe hatizviziveka vedu Sharon fruit. Ku Africa hakuna Sharon fruit. Oh, ndachiziva. Kuno ku Africa tinochipa zita chinhu ichi. Oh, ndochinonzi chipersimmon. Kuno tochiti chikwechi. Muno muSouth Africa chirimo chinenge chinonaka zvisingaite. Chino chiri very high in vitamin C. Ndakatochiratidzwa nevarungu. Chinotengeswa kunana Pick and Pay. Chiri very rich in vitamin C chipersimmon. Oh, ndo chipersimmon ichi. Sharon fruit. Ndasingaziveka kudzidza hakupere, tiri kutodzidza so chinowanikwa ikoko ku Queensland handiti QLD muOusy. Mapurazi acho ndinawo. Tobva ipapo toenda ku Western Australia kunonzi kuWA kana kuti WA. Ikoko ndekwegore rese, okay, depending ne fruit rim season. Kunowanikwa ma grapes, kunowanikwa ma apples, kunowanikwa ma peas, kunowanikwa ma rock melons, okay? Mapurazi ese ndinawo futi takachibata chinichi. Tobva apo toenda kunoitwa kune mabasa akawanda stereki. Kunonhongwa kubva muna April kusvika muna September. Kunowanikwa ma grapes, kunowanikwa ma strawberries, nema citrus, ma orange, ma nutches. It's all around Australia. So chinhu ichi kaichi tichatanga kana takuchimhanya manje. And then kuita kumwe kunonzi kuTasmania, okay? Kunotangwa muna October kusvika May. Saka you can see kuti Australia yese mabasa hafa akapera. Chero ukaenda pane season ukashanda from one farm to another, it's okay because bag unenge uchita sei, unenge uchibika handiti. So kunowanikwa ma apples, kunowanikwa ma grapes. Plus zivai chinhu ichi. Once wane visa rekushanda rekugara muAustralia, chikuru kugara ka. Unogona kushanda ma restaurant, unongoziya zimba, changamu. But chikuru saregedze kustika kumurungu wako. Ukashanda kumurungu wako, kana murungu wako off season, haushaye zvimwe zvokuita handiti. Mabasa ijawi, chikuru mapepa. Saka koshesa murungu wako kusvika wane permanent residence. Murungu anokosheswa zvina prazi. Anoitwa sei? No, sorry, ndasheka prazi. Ndasheka desk rangu. Anokosheswa zvina prazi kusvika wane permanent residence. Why? Oh, hanzi na memory mandudzi ndo kwangu kukuwa. Oh, okay. Kusvika wane permanent residence. Because unenge uchida kurenewirwa chinhu chako cheche. Because ndiye akakutora. Saka chero kazowana mumwe murungu anobhadhara. Usafe wakakanganwa akakutora. Unomunanzva kusvika 5 years dzakwana. Because doti aramba chikurenewira. Oro kusvika wabata chigemu chacho kuAustralia ikoko. Unochibata. But I encourage you kuti stick kuvarungu ivavo. Why? Zvinoita kuti varambe vachitora maZimbabweans. Izvo kuti ukasvika izvo wauda kungwara wakutsvaga anobhadhara ka $100 more. Muno unotsindirira mwena mamwe maZimbabweans akasara kuAfrica nditi. Saka nyaya iripo pakunokoshesa basa. Kuitira kuti titorane takawanda. Nekuti hatisi kuziva kuti situation yekunyika kwedu ichanaka rini. Mutactic ndokuti muZimbabwe ukawana mukana wekubuda, enda unoshanda zvinonwisa mvura. Uvhurire vamwe magap.
Ndikuda kunzwa vanhu vanodzoka chisisi jini. Ndawana mukano itorei vanhu. Toda kuti mhuri zhinji dzirarame hama dzangu. Mhuri zhinji dzibude mupoverty. Mhuri zhinji dzibude mukutambudzika. Ndo the secret. Hazvisi zvokuti chero wapinda mheno vasara vanochazvionera. Ngatisaveni mweya weutsinye. Tarire vanhu vari kundibatsira ava. Vanhu vari kunze kwenyika. Handiti, they work with me. So that tibatsire maZimbabweans mazhinji. We don't have money that we are asking you here for. We are giving you this information for free. Kuitira kuti munhu wese tisimudze mhuri. Chero mhuri 100, one member from 100 families akaenda. Mhuri dzararama. That's all I want. That's all I desire. Saka hama dzangu kana mchinge maenda. Ndo zvitaura nawo. Kana mchinge maenda. Musakanganwe kwamakabva. Musanotsindirire vamwe mwena. Musanoite utsinyo mberi. Wekutsvinyira varungu ava. Wakuzvita wangwara wane mikana wavhurika maziso. Yeti wanga uri staki kuno usingazive zvinhu zvakadai so. Handiti, saka ngatiendei tine mweya mumwe chete. Wekuti toda kuti vamwe vateere. In that way we develop as a country. Kune vaiona cricket nezuro. Makaona stadium yese yakazara maIndia. How do you think maIndia akapinda muAustralia? Kuzadza stadium kudaro maIndians. Mweya mumwe chete wekuti vakasvika vanoshanda. Vakasvika. Now the whole world. Top CEOs pasi rese maIndians. Nekuti muIndia akapiwa basa anomhanya naro. Whether ndere kubika machips, whether ndere patiu, whether ndere kupeka. MuIndia akapiwa basa anokoshesa basa. Votorana vozadzana nyika yese. Australia yakazara nemaIndia. MaZimbabweans mukanditirira. Zimbabwe inozara nemaZimbabweans. Munotanga muri pa small level. Kusvika masimukira mazvibaba zvemuOsi. You start small and grow bigger madzangu. That's all I want. Tinozvisimudzira. Tosimudzira nyika yedu. Because the more dollars that go to Zimbabwe, nyika yedu inosurvive. That's all amadzangu. Anyway, ndataura zveTasmania kune ma-apples nema-grapes. Kwaita kunonzi kuNorthern Territory. KuNorthern Territory kunonhongwa kubva muna May kusvika muna November. Kune mango, kune mabanana, kune mamelons. So as you can see, basa remuminda kuAustralia rakawanda. Nyaya iripo chete ndekuti hatifanirwe kukanda maCV edu ka1. Hatifanirwe kukanda maCV edu kunge mazhanja aora ari kudonha mumuti. Okay? We must do it in a tactical way. Whoever is calling you, I'll reject. You call me again, I'll block. Kune mabasa akawanda. Don't think you can take my number here and call. I block. Apana munu. Munozoti kune vamwe vanhu maZimbabwe nake anofizura, I'm telling you. Kune vamwe vanhu kuti ari kuona kuti ndiri kuita live. Ndiri kuda kubatsira munhu wese. Anofunga kuti iye is so special. Because atora number dzangu panapa. Afanira kutaura neni pafoni. Haafaniri kumirira live. Haadi kumirira nguva. Ndofana kutaura naye pafoni. Ndichimuudza iye ndosiya vanhu mese imimi ndombomuudza iye zvaari kuda. Mese makaholda. I call that people kanyarari no comment. Andini vanhu vari selfish. Kana uchida kunetsana neni, be a selfish person. Try to put yourself alone. Iwe nemhuri yako ndiwo wakakosha stereki nefamily yako. I must prioritize you. Everything must stop you and your family. That's why I do it publicly. So that munhu wese muromba mufumi can hear this live video. Kuti kune mukana uko. All you just need to do is to follow the procedure. Simple. And the procedure ndakai design in such a way yekuti munhu wese ano benefita. Hati overcrowd chinhu chedu ichi. Toda kumhanya nacho, but hatisida kuti maCV 1000 emaZimbabwe asvike musi 1. Hatisi kuda kuti maCV 1000 asendirwe kulink 1. Ndozvakaitika kuUK. Vakabva wabloka maemails. Saka vanhu vanga kungosenda maCV we achinobounce. We don't want that. At least ngakuende mhuri 100. Tagona hama dzangu. 50 dzikaenda tarwisa. Saka handisi kumbofa ndakateerera pressure ya anyone. Tiri kushanda neprocedure iripo. Mukana uyu, it's like that, it's simple. Subscription page.
one link, one person. Telegram, one link. But ku Telegram, munoiwana nditanganda pa munhu subscription ambopindurwawo 5 days dzake, then it comes ku Telegram. Nasi ku Telegram ndikukupai zveku cruise ship. Nasi ndikapedza live inei. Ndikukusendera zveku cruise ship. Because 5 days then dzakwana. Ndakukutumira ima link akubva ku subscription. Veku subscription tinenge tichishanda tichienda. Ndichinyorera pasi ndichitika. Ukatambisa mukana wako, ziva kuti link rako riri kuenda kune munhu ari ku Telegram. Ari kunorishandisa after 5 days anenge akutori apply. Ndiyo pandichaona kuti vari serious nevasiri serious ndevapi. Mukana tichipowa vamwe because hatingamirire vanhu 1-1. Handiti? So hurumende yakato approve nezvemavhiza ekumapurazi aya. Handiti? Ndo kune vashandi vakawanda. Kune nyika dzinenge ana India, Filipino, vanoendesa vanhu vavo. But vanopanana 1 vachitorana. But maZimbabwe tinotsindirirana mwena. But now ndinda kachibata. Wandapa link apindurwa. Anzwi changa chiziva aenda ndozviziya kuti waenda. Ndenchizviziya munhu wese aenda. Ndenchizviziya kuti yaenda. Like now I know who is going, who is staying, who is going to America, who is going where. I know. Vashomai vavo ndikuvaziva. But dzitori mhuri dzinenge dzayambutswa. But I know those people kana vachinge vaenda, they will open more opportunities. Why ndiri kukunyorai pasi? Ndoda kuti munovhurirawo vamwe more opportunities. Kana mchinge maenda musanoita utsinye. Do it for other people. That's how you can thank me. That's how you can thank God. So, yeah. So, rega ndigumire panapa nhasi. Ndipe vanhu mukana wokubvunza mubvunzo ndaita 1 hour. I'm going to give you an opportunity to ask questions. Mangwana, I will come with the detail. Rekuti uno apply say, okay? Kana nchinge ndapedza, then ndakuchipa veku subscription. Ma link eku apply, okay? And then after 5 days, ndakupa veku Telegram. Anditi? Yes. Why you start a subscription? They support me. 1, 2. They are when I understand I can push them individually. Ku Telegram manje. Ku Telegram ndichatanga nekuti wakapinda rini anditi? Chatanga nekuti wakapinda rini ku Telegram to be fair. Boss ku Telegram kune munhu wese. Saka nchange ndichipa nekuti wakapinda rini. Patakavhura page kusvika tichienda. Vane mazita fake ziya kuti hauna link rauri kuwana. Whether uri ku subscription, make sure kuti zita rako riri kuendera ne CV. Kana zita rako risiri kuendera ne CV, my Tadi, thank you so much. Thank you so much. Saka ku Telegram ndinoziva ziva rakajoina munhu wega anditi inondiudza just like ku subscription. I think the same order we use it zvakare ku subscription anditi. Saka tinotanga nevakatanga kupinda mu subscription page ndo vatinotanga kupa. Kana vasingade topa tichienda anditi. Vakatanga kupinda first preference. Ku Telegram zvakare vakatanga kupinda first preference. But ku Telegram just know kuti munowana ma link after 5 days. Ndapa munhu ari ku subscription. Okay? Subscription many might understand. Subscription is page like a create on Facebook. For me, for my community, or the people that love me and support me to support me. Okay? So that subscription page and in a control and kwanise kuisa moni imomo. Ndindega ndakango kwanisa kupinda imomo. Even my team, they subscribe to be in that group. Okay? So that's how we are going to be working with that. So right now, I'm going to give you time yekubvunza mvunzo. Pane zvandataura nhasi. Mangwana takuita detail
rekuaplya kuti unoaplya sei mabasa aya. Ndapedza ndakungoshanda nekupa vanhu malinki nematestimony. Handidi bhozi ndikuona matestimony ari kuuya. Handisi kuzoti matestimony ekubiodiversity visa here, matestimony ekupi. And remember pano papage hazvisi zvekuAusy cheteka. Kana chinge ndapedza Australia takupinda kuCanada. Handiti so yeah. Mikana yakawanda yakati but I can't do everything at once. Saka step by step. Kana uchingoenda kuAustralia mukana kuCanada uchazowana kana vanhu vapera. Handiti hatingati nyika dzese tuka ungori munhu wani, toda kupanana mukana. Saka vari kuwana kuAustralia wekuCanada hamusi kuwana. Handiti topowo vamwe tichidaro hapana munhu anoti ndinoshaya kwangu. Handiti kusvika tasvika mheno gore rinouya mikana inenge ichingobuda. In other words ndikutaura kuti vari katadza kuenda kuUK asi makaita henyu makose okera. Tinononhonga magrepi nemacheri zvisina masertifiketi mari zvadzo dzakangonyura. Todiko nhaye asikana kuita kwaMwari kunoshamisa. Hazvina basa. Naiwo maTB kosiwa, naiwo maTB certificates waya. Ndakakuudzai kuti musamhanye kuita zvinhu zvisina Mwari. So guys, vakaita makosi don't worry. Tinononhonga macheri edu mabanana tichiinda nemacertificates edu. Tonosimudza moyo ikoko. Hanzi kuna mahomadi alichatonda. Ko kuUkraine kwaita sei? Hondo kana ikangoputiswa chero uri kuno kuAfrica kufa kusiri kufa ndekupiko, kusingafiwe ndekupi. Tingagara takamirira kuti Putin anoputisa gore ripi? Tisiye zvedu. Hanzi na progress ko isu takafollowa hedu muchetanga tikashaya mari dzekusubscribe tobatsirika sei. You should be Indiana Nyoro, you should be ku Telegram Shalini Gwezere. You should be ku Telegram Shalini. Ku Telegram muriko zvendimi vakatanga vacho. Muriko ku Telegram. Isi tichiri kutanga towana mukanere. Munhu wese anowana mukana guys. Mabasa ya mumbo mapedza. Hanzi na Florence mukadira tegunde. Tiripo makeras asi pabuda mukana toenda. Nawo ma certificates eugera skana. Chikuru kupinda. Australia yakatonaka kudarika UK hama dzangu. Hanzi ndoda kuenda kuUkraine. Hatisi kuita zveUkraine pano Google Ukraine ubvunza kuti unoenda sei. I think vari kutoda vanhu vanonorwa hondoko. My sister help me, how can I apply? Apply chii naisera mahasa. Eva Matimba hai jina hai. Osuku kunodiwa English test here jini mpande sazita. Hausi kunzwa zvandiri kutaura, hakuna chirungu. Kunonhonga magrapes nemabanana. Miracle mimisoko hai jini the blessed. Kore kunyama rowanikwa here. Hatisitaura zvekunyama mimi handiziye. Tiri kutaura zvemagrapes. Makala stera kosivhira chototogadzira. Ari kupi makala stera? Kosivhira chototogadzira here now. Rinoitwa sei? I'm talking about it tomorrow. Makala stela. Subscribe. Chataura nezvazvo mangwana. Ndaneta guys, do you know what I'm pregnant? Handi yakoma. Akoma Jini the blessed. Kore kunyama, mimisoko akuna handisi kuziva zvekunyama mimisoko. Nhasi ndiri kuita zvekumunda handiti. I don't do all topics every day, one thing at a time. Kosivhira cho makala ndakupindura. How do I find the Telegram? Link repa Telegram riri pama videos angu pano pa page. Unoriwana oro kumbira vanhu mu comment section. Kumbira vanhu vanokupa. Sera mahasi uda kubatsirwa nei? I don't see kuti wabvunza kuti chini. How do you pay for subscription if you don't have an account? Sisi Jini unaenda ku Pick and Pay, Checkers, Shoprite, unotenga inonzi Google Play Card. Kana wine Android phone, kana wine Apple phone, unotenga inonzi Apple Play Card. It's a voucher. Woiloda ku Google Play Store yako, then you can subscribe from there. How do you subscribe ku YouTube? Kwenye ku YouTube it's free. YouTube subscription yakasiyana ne Facebook subscription anditi. Ku YouTube it's free. You just go Jim the Blessed and subscribe ku YouTube kwangu.
any Brenda pana kwandiri Telegram yacho chi. What do I need to be on Telegram? You just download the application on the Telegram. Once you've got the application, what open them Telegram, and then you come here and look for the link to join. I'll post the link pana chingenda page this video. Nikapeza this video, nikapeza robikira muri yangu sapa ncha posta link. Pachene mvunzere guys. Makala Stella, you're welcome. Tip your link guys, the Telegram. Ndichakupostera ikananda kubika guys. Ginny Ndoda Finland. I don't have more info. I don't think I'll do Finland. Kananda kuita Finland. Keep following my page, you see Kananda kuita Finland. So far, nope. Link reku Telegram nchakupostera ikanachingenda page live video. Constance Mayabo maita basa sisi bachi manzi chirenda Facebook kuma settings pane pakanzi payments, then pari kubvunza ma bank details. Is it going to take you to subscription? Yes, but that's how it works. Musachke, okay, vane ma bank accounts musachke kuti bank account rangu rikuenda ku Facebook ndo zvinoita subscription. It's very safe. Aubirwe mari yako anditi kuri safe inoenda ku Facebook. Okay, it's very safe. That's how you subscribe. Okay, thank you, Sissy Jean. Is it okay if I do the process, but on behalf of someone else? I don't understand. What do you mean, which process? On behalf of someone else? I don't understand. Musico sana. Rephrase your question or specify for me. Inindi chango shika. Watch the video. Kana chinge tape don't go to the you guys, thank you for Basalamurukita. You're welcome. Stay blessed, Jean the Blessed. Thank you. Any educational services you recommend to study in Australia? I don't recommend education. What do you mean educational services? What do you mean, Amanda? Amanda, where are you? Amanda, you're asking about educational services. Unoreve, Chirungu chandi vexa and this. Guys, I'm struggling. Nema lips with this pregnancy. Oh, I'm suffering. Tomorrow what time? So tomorrow I'm available between 4 and 6 p.m. Depending which kwa mageta ende renasa na kuenda ndo sakandripa napa. Kana kasenda fiti mangwana ndendripa napa at 4 to 5 or 6 between 4 and 6 ndo pando wanikwa. Nenyasha wabvunza kutichi. Michelle Kumalo, do wanna say link to Telegram? I'll post it later on this evening on this live video. You're welcome. You're welcome. Is there age limit? Kunodi wabanu wakasimba wanogona kushanda. If you are strong and hardworking, but obvious kuma 45 kukune kwa kunitsandide. But kanochiri young no pinda. I let you know diwa ire. You know diwa kanochienda zvechikora kana zvema good skills, but kanochienda zvere kumundera ridiwe. Pardon. Okay, so pardon Gombe. Pardon Gombe, you need to watch the video emangwana so that uzive kuti vanhu novabatsira sei ma CV anditi. So pardon Gombe, you must watch video ramangwana ndiye anobatsira vanhu nekuvaitira ma CVs anditi. So pardon unofana kuona video yamangwana so that you see the requirements wovaitira CV. I'll tell you tomorrow, then you help them nema CVs anditi. Excuse me guys. Anzi na milk sikosana like andisirini ndikuda kuenda kuAusy asi ndikubatsira hama or you want the person ari kuenda to start the process ega. Okay, uda kumusubscribe. You can subscribe for the person and then you get the information for the person. Zvamuchaita zvinei as long as you uri kumitira nditi. But please tell me first usati wa subscribe or tell the admin usati wa subscribe kuti you are doing it for someone. Okay? I'll help you. I think that kupindura ipapo. Charlene, I see Jean long time you're glowing was just replying to a question. Thanks, Charlene. Murisei wakoma na bamkuru. Yo, ndaneta guys.
Sibo Maduma Mtiani. Sibo sister, I don't know how I came out from subscriber page. Now I can't see it. You have to log in again. You have to log in again, Sibo, and then Facebook will refund your money. Okay? But you will subscribe again and pay again, but you may actually not do zero. Guys, panosanda pindurere. Vashikira pakati, you have to watch the video. Saka isusu wekuma 50 tichadiwere. I can't limit you guys, to be honest with you. I can't limit you, Marindo Vanoziva nditi. I can't limit you, but with God all things are possible. Chando zanjot kurukudiwa vanhu vari fit and strong, okay? Kubasa de kumapurazi. So I can't limit anyone and disimari. So I can't limit anyone in terms of age. How much to subscribe, Jean? I think it's $69.99, $79.99, $89.99. I think it's $9. Which method did you use to pay? Ukabadira pano pa Facebook, it should be $69. But because the shandi samangwe my methods, I think in Engama $79, $89. I don't know, guys. And this is in the cassette, and this is in the kaisa Mario. It's a Facebook, okay? So I don't know how that works. All I know is Facebook collects the money and they do everything. So and this is no chinja nekusiyana papi, but it seems like it's nendra nekuti uri kubhadhara sei. I'm the only one akapinda asingabhadhare mari boss vakandi creator ndiwo. So I'm the only one who entered that page for free. Everyone else pays to be in there. Hanzi na wini unoenda kumboshandwe zvakanyanya simba rako chete. Welcome, Lillian Kudzai. I managed to subscribe, sisi. I was to pin them subscription page. Wa subscribe ku YouTube here. Can you subscribe ku YouTube one page? Uka subscribe pano pa Facebook no piwa badge re green. So my subscribers ese vanishi badge che greenish ni heart. That shows that they are subscribers. So you are now subscriber, Lillian. I was to one badge. What are the documents needed? I'll talk about it tomorrow, guys. I'm tired. And then Gracie Garasi Fiado, thank you, Sisi Jane, God bless you. This is a great opportunity. It is indeed a great opportunity, guys. I'm not gonna lie to you. Guys, if you subscribe, I use the Facebook through MTN. Ndatenga MTN airtime yes 79 rands. Oh, nice. Thank you, Biru Jizo. Portia subscribed. You have got a subscription. Thank you, thank you. Okay, so everyone that subscribe, I'll send you a welcome message. I'll talk to you. I'm just waiting for a certain number. Then I'll start doing my videos for you there. I'll also repeat certain specific important points ku subscription page. And it since you are the first batch rangu notanga ku apply and it mozo ita replay. Vanenge vanonoka kushika. Guys, I appreciate. I love people vanobatsira kupindura vamwe mu comment section. I love them ne moyo wangu wese. Guys, right now I'm like my chest is like tired like ndaneta, but I see vamwe vanobvunza simple questions. Yet there are some people vanopindura nemoyo wavo wese. Mwari vekudenga vakuitire zvakanaka, guys. Honestly, I need to start writing mazita akadai so mu comment section. Vanhu vanopindura nekubatsira vamwe vanhu mu comment section. Rorima Huni, thank you so much, subscriber. I appreciate you guys. How do I do it, dear? Please, thank you. Kune vanondibatsira. Even ndapedza live video, kune vamwe vanhu vanongori nerudo so. Vamwe vanhu vanongobatsira vamwe so. Like I do for free. I love people like that. Just help someone for no reason. Kune vamwe vanhu vagara pano pa page vanoziva zvese, but they don't want kupindura munhu mu comment section. Batsirana ima Zimbabweans. You become successful nekubatsira. The more you pour out to others, the more God pours back to you. Hakuna munhu akamboita murombo nekupa mumwe munhu information. Hakuna mumwe munhu akamboita murombo nekubatsira mumwe munhu. It's just replying. Pane vanenge vanonoko kusvika, vasiri kuziva kuti zviri kufamba sei. Ngatingopindura iso, kungobatsirana mu comment section. Basa iri rakawanda for munhu wani, guys. Zvinondiremera. Guys, if I tell you my admin team, they reply my messages enyu akawanda thousands and thousands ku inbox for free. I don't pay them anything. They're just there to help me because they love what I'm doing. Let's help each other in the comment section. Ngatidzidzisanei maZimbabweans. Ngatidananei. We can only become better maZimbabweans if we help each other. We can only become better. Nekubatana. I gave you an example. Stadium in Australia paitamba cricket ne India ne Zuro. Yange yakazara ma Indians. How do you think my Indians akazara kudaro mu Australia? Kubatsirana.
nekusimudzirana. MaZimbabweans tikadzidza kubatsirana, even in comment section, we will go far. We will go far. Hauna chaunoluza nekubatsira mumwe munhu handiti. So guys, I just want to encourage you, let's help each other. Batsirana in comment section. I can't be available for everyone all the time, but you guys, we are a team. Ngatibatsirane chinhu ndechedu tese. Mhuri dzemaZimbabweans dzikabudirira, tese tabudirira hama dzangu. Handiti. Anzi register to vote na Tatsi Changara ndapedza nemi. Tinovota but atingaende teseka kuZimbabwe. I always say this. Zimbabwe inoda kusimudzirwa nesu. Vanhu vari kuZimbabwe vanoda kurapwa. Vanhu vari kuZimbabwe vanoda kudya. Diaspora yakabata. So diaspora community must be strong. Saka isusu tiri vekudiaspora toita zvekudiaspora. Vari kuZimbabwe paground, they must register to vote. We must work hard and send money home, so that vanhu vari kuZimbabwe have got strength to go and vote. Yes, my mofu. Yes, sisi wangu my mofu murisei. Welcome to the live. Today ndiri munyika menyu my mofu. Today ndiri kumapurazi anditi. Nasi ndiri munyika menyu kumapurazi my mofu ku Australia. So I'm continuing with Australia part 2 and part 3 basa rekumapurazi anditi. So mangwana I'm gonna be back on CVs, and then I'm going to give you the farms vandataura navo vandipa ma details so that you can apply. So tomorrow tukuenderera mberi with part 2 guys. Then vanhu vari kusubscription ndokupai ma links motanga kuapply. Hatisi kuzadza. My mofu ndiri kukumbirawo, my sister ndiri kukumbirawo, musape ma links like ekuma farms. Don't put them on your page. It zvinoita kuti aflood. I spoke with the people in Australian government this afternoon. I spoke to people from farms Western Australia today. The problem is zvakaitika ku UK, ma link ano post kwa, and then munhu wese ano apply, and then one company or one farm rino receive 1,000 emails. So please guys, let's not flood my links. That's why I'm restricting these links. So my mof does Australia. I'm also going to speak to her privately behind the scene regarding this. We need to find a way yekubatsira maZimbabwean isinga flood zvopesera zvati discredit atakuita kunge mascam, because imagine company one ika receive 1,000 CVs yemaZimbabwean. Vanofunga kuti tiri vanhu vakaita sei handiti. Vanhu vafunga kuti hatisi serious tiri matsotsi, but tikapanana mikana nzvimbo hadzipere. Like I said, we are going to be doing Canada very soon. Once I'm done with Australia, we are moving to Canada. Kune mimwe mikana futi. Again, we do slowly but surely. Tisiri kuflada my email address evan. Sibo, you're back. Good girl. So that's the point. My muffin chakubata behind the scene. Guys, I love you so much. Regaini bonobika. I'll see you again tomorrow. Mangwana trukuita deep tichipedzesa, and then vanhu subscription page ndakukupai email address yokutumira. Like I said, send your CV, passport is valid. Ndokupa link anditi wokanda chinu like that tichienda. Chikuru ndechekuti maZimbabweans aende than kuti one link rinotumirwa ma CV nevanhu 1,000. Posha ya mZimbabwe anowana basa chatagona chi hapana. Saka ndozviri kuitika nema links. Link riri kuflada. Muvaridzi vecompany vanongoita sei, vanongobloka email address iyoyo votanga kushandisa another email address, because munenge mabhombada. Imagine unomuka kuenda kuoffice wosvikaona muemail mine 1,000 emails. Please find my attached CV. Please find my attached CV. Please find my attached CV. You understand? Ndozviri kuitika nemaZimbabwean. So guys, I love you so much. I'll be seeing you tomorrow Tushende Ramberi on how to apply, and yeah, I love you so much guys. I'll see you again tomorrow. I don't understand. You're welcome, Kuda KM. Thank you so much. Thank you so much, guys. Team Australia, Team Canada, Team New Zealand, Team
America, thank you so much. Even if I don't mention you guys, thank you so much with the help that you're doing, with the research that you are doing. Yekuti tibatsire maZimbabweans vakwanise kurarama upenyu hwakanaka, vakwanise kuwana mikana yekunogara kunyika dzavanodiwa, dzavasingapiswe, dzavasingaurayiwa. Nditi tichisapota vanhu vehama dzedu dziri kunyika yeZimbabwe. Mabasa ndataura wani Tracy Maupa, ndataura kuti nhasi ndiri kutaura basa rekumafamu. Okay, ndikatsanangura zvese video. When I started this video, I explained, guys, andipe vanhu ma link before ndisati ndataura. And I'm also telling people that I'm going to do Canada. Reason why I'm writing names for vanhu vandiri kupa Australia is because kana ndakuita Canada nedzimwe nyika havazouye futi kumhanya kulista. Handiti tinenge tichipanana tichidai so that munhu wese anowana opportunity. Handiti tikaona kuti watadza kuwana uku then tokutsvagira kumwe, watadza kuwana uku tokutsvagira kumwe. That's the idea. But chatisiri kuda ndechekuti email 1 itumirwe 2000 CVs. Ndo zvandiri kuramba pano. That's why I'm asking to everyone. Arikubatsira vanhu ukaona uchipa munhu link rese, that means kuti waflada. Hapana chauri kubatsira vanhu, riri kutoflada, riri kudestroyeka. Because rinoshandiswa nemunhu wese. Neasina passport anongosenda CV, neasina China chanongosenda CV. So what are we doing? So what I'm trying to do is kuti tinyatso make sure kuti vanhu vari kuenda ndiye ane passport iripo, ari ready, arikuda kuenda, than kuti tipe link to all Zimbabweans. Then how many of us, we are 1.6 million Zimbabweans on Facebook. How many can apply? 500,000 can apply. And then taflada. And it's my drivers, see Jean, Maureen Mukanda, I know, Maureen, I know. My drivers, guys, in Bondipa Mkana, guys. So what happens with me, guys? How do Jean work? I work like this. Ndikaona mukana wabuda, like now, I want people to apply. Because this season, it's busy, kumaminda, kumapurazi. And this Kumisa my mofu, Lucy Kotwa, I'm the one that supported my mofu and she knows that. And this Kumisa mofu, but I'm just telling her what's working and what's not working. And I'm going to give you numbers to call to verify. If it's not working, then what's the point, guys? My mofu, I love her. That's why even people here knows. I tell people who tend to subscribe to my move for Australia. But I'm talking about my visa, this issue of Kuminda. That's what I'm talking about. It's just the issue of Kuminda. Don't worry about me and my move. I'll speak to my move. I did not stop here, but I explained why and what I'm doing and how I'm doing it and where did I get the information. So kanosna kunzwisisa, don't come and attack me. And Arikobi. Kanatisina without subscribe but one link. Guys, my links are going to Telegram. What more do you want? Progress Matomi. Hey. Ku Telegram kuno subscribe where. Ku Telegram it's you just downloading your Telegram link. Telegram kuri safe and post my link pa page pangu because jinaita kuti ndisabhadharwe na Zuckerberg. So and post my link pana apa. Ndo posta ku Telegram kuri safe. And just kumanikidza munhu kusubscriber. Nobody is being forced to subscribe. People that subscribe, they love me, they support me. Simple. If you don't want to support me, I don't force you. I understand. You go to Telegram, ku group re Telegram, it's my group. You go there, kuno poste kama link, jiri safe. And you post my link panapa because Zuckerberg ya jide. Ndino penalize kwa salary yangu pano. Does it power? Don't worry, people can't all be satisfied. Oh, you are right. Lucy Kotoka. It's fine. Faith Esim Slolomdimbu, thank you so much for subscribing. Thank you. So guys, I'm tired. Serious guys. I can't take it. I'm tired now. I'm pregnant. I'm tired. Ndikataura for more than an hour, ndenda damba. That's why ndrukuita in parts, otherwise ndegona kuita 4 hours. But I can't do more than that. Ndaneta. Now it's what? 1 hour, 33 seconds. Thank you so much, Agnella Tirivanu. Thank you so much. Guys, ndokumbirwa vagara vari panapa to continue helping vanyowani, to continue helping vasiri kunzwisisa, to continue helping everyone kuti zvinofamba sei. I do appreciate you guys. Let me go rest. I'm tired, guys. Kugara kwacho kwakurwadza.
Kufamba kunorwadza. Kumira kunorwadza. So guys, bear with me now. That's why ndakabva ku messenger. I can't. Guys, I'll see you tomorrow. Tichitaura more about Mabasa aya. Tishipanana ma link and it is so mangwana is the day. And then we move forward. Let me rest, guys. I love you so much. God bless you. And pray. Musaneti kuramba mchinamatira kuti Mwari vazarure mikana nditi. Thank you so much, guys.